Panapa tita zvepanapa nitike. Neti tapisa niti. Ngatembere. Dangamire. Manduwe. Atikuziva. Ndanda sikuziva. Imani. Dimiani ko. Marara apa. Marara apa. Simon mapa chena. Simon mapa chena. Dauya isusa na makombe. Antawesa na makombe. Nana tembo. Nana tembo. Kutiye kugadziridzai. Kutetu kugadziridzei. Mungo mupa pakanaka. Kare pakanaka. Manduwe atikuziva kuti ndama here. Atikuziva ndama here vantu baba here. Asi zvamava zvatichisa. Vadiko vanovhunduka. Vadiko vanotya. Motaura kuti tiite basa pasina mheremhere, pasina dambudziko, pasina kukuvara, nokuti hatikuzivei kana mutupo wenyu hatiuzive. Mutikomborere zvozvizhinji zvacho. Toanoka mari pasi apa tikokomboretwa nemari. Ndopatikwanika mari pamakarara apa. Nase munotakwira nokugadzira hatikuzivei baisu. Musatikuwadzise pano. Kana kuti mukira tatenda. Makomba wadoshedzai pakanaka. Miso pakanaka mama ita pachena. Atema makomba. Ndema kombe. Atema mvuli. Ine dzidziso. Ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi erari mwezuva. Ndofunga nhau dzakawanda dzatiri kukupai nguva ino dziri kubva munzvimbo yeMount Darwin. Tingade kukuzivisai kuti ndomatiri kumbotenderera tichiona zviri kuitika. Zuva ranhasi tauya nechiitiko chinoshamisa, chiitiko chemapfupa evanhu. Asiri kunzwisika kuti vanhu ava vakafa munguva yehondo here, kupondwa here, chii chakanyatsotora nzvimbo. Ndochirongwa chatiinacho muzuva ranhasi. Rangozita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakunemi naimdzimire mabereka ana amutina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Ini ndinonzi Fisha Kapfudza. Ndiri Sabhuku Kapfudza village kuno kwaMatope kuMount Darwin. Zvakare ndiri Vidco chairman anotungamirira mavillage anokwana kuita matanhatu emuno nharaunda yakwaMatope. Shure mambo Matope vaona vanzwa kuti kune mabondo emunhu yari pachena kuvillage rikuno kwaHumbasha. Vakatuma inini Vidco chairman Kapfudza naVidco chairman Jaji kuti tiuye tigoona mabhonzo aya, tigoaita rebuild zvakanaka, asarambe ari pachena. Anonzi anga aita nguva yakareba aripo, anogona kukwana almost kana 4 years ari pachena. Saka akanzi avigwe zvakanaka ari panzvimbo iyo. Takauya uri musi wa1 November gore rineri, takaenda panzvimbo iyoyo
yanga ichinzi ine mabhonzo iwayo. Shuwa takaona pedyo nerodi mabhonzo yanga ari pachena. Chatakaona ndochokuti ndakaona mbabvu dzese dzichiverengeka dziri pachena. Takaona zvakare musoro wemunhu iyeyo uri pachena, mazino ekuzasi neekumusoro zvese munhu anga achiratidza kuti akashama, takazviona zviri pachena. Saka takatora vanhu vemubhuku imomo vatakati navo takatanga kufukura munhu iyi zvinyoro tichiti tikabvisa togochera gomba ipapo zvakare toridzikisa pasi tomudzorera ipapo sezvakanga zvarehwa namambo. Tiri muprocess yekuchera kudaro takaona koinga mabondo aya ari kuwanda. Takaramba tichifukunura takazoona pane musoro muviri zvichiratidza kuti pagomba rimwe chete iroro panga pakaradzikwa vanhu vaviri. Tisati tapedza basa rokufukunura mabondo iwaya, pakauya vana vanokwana kuita 3 vechidiki vari kumagrade 4-5. Mumwe wacho ndakamuziva anonzi Peter Makamba. Zvikanzi muri kufukunura apa uko zvakare kubhoroko kune mumwe munhu ari pachena. Tikati dzimwe nguva vana ava vari kutamba, dzimwe nguva kuti mapfupa ari kutaura ndeyengave yembwa here. Takaenderera mberi nebasa redu. Tapedza kufukura vanhu vaye takavaisa pajira rakabva kwamambo, takavadzikisa gomba, takavafushira mugomba imomo, takavaviga zvakanaka sezvakanga zvataurwa namambo. Tikafushira tikapedza takaronga kuti hatichiendai kunoona kwataurwa nevana vaye kuti ichokwadi here tinoyaona. Chokwadi takasvika panzvimbo iyoyo. Takatungamirirwa nemunin'ina wasabhuku anonzi Enwet Makamba. Tasvika ipapo shuwa takaona koinga munhu. Chatakaona musoro wemunhu, tikaona zvakare ruoko, takaona mbabvu dzakanga dziripo. Saka izvo takabva taona kuti komunhu zvakare. Vanhu vakanga vasina kudzika zvokuti vangavigwe mameters anodarika kana kuti masentimeters. Anga ari masentimeters kana kuti almost kuma 30 centimeters. Vanhu vatofushira. Zvimwe chete nepanapo ari pachena, ari pachuru zvake, asi hatingati pakadzika. Pane gomba zvaro rakambochariwa zvidhina. Zvinoreva kuti dzimwe nguva vanhu ivava pavaichera zvidhina izvozvo gomba iroro vakabva vasanganzana nemutumbi iwoyo nemabondo vakabva vasiya. Kubva ipapo hapana kuzombocheriwa zvidhina zvakare, pakabva pasiya pakadaro. Zvinoreva kuti munhu iye ari pachena. Saka nhasi tauya kuti tiite rebel. Tatumwa zvakare namambo kuti tiite rebel. Mutumbi iwo wataona uri pachena iwoyo. Tazosangana naye Andrew naShamba takavaudza kuti ndo rwendo rwedu. Vakata kambani kusvika panzvimbo iyoyo ndovatinawo nhasi panzvimbo iyoyo yokwasabhuku Kumbasha. Tiri mukati menzvimbo iyoyo, panzvimbo iyoyo yatinoda kuti tigone kufukura munhu iyeyo timuradze zvakanaka. Tiri ipapo tiri kuti veduwe, zvinorema kuti titarise mutumbi wemunhu kwegore ari pachena, makore 3 ari pachena. Zvinokosha chaizvo kuti kana tichinge tasanganidzana netsaona idzodzo tinofanira kuripota kuna sabhuku kuti apo hapane chimiro chisina kunaka, nekuti vanhu ivo vaioneka sevanhu kwete kuti sechimwe chinhu kana mabhonzo anga ari munhu direct. Saka zvinokosha kuita kutaura munhu obva agadziriswa zvakanaka, ovigwa zvakanaka pane kunyarara. Zvimwe zvinhu hatizive kuti zvinotipa tsaona mangwana. Ukasanganidzana nechinhu chakadaro, ungave munhu akafa, angave munhu akazvisungirira, anenge awatodzonzwa nemudzimu yake kuti huya uone, undione, uende kunotaura, ndibviswe pandiri pano, ndigadzirwe zvakanaka. Saka iwe ukasiya zvinhu izvozvo zvichireva kuti mhepo idzodzo dzinoteerana newe, mangwana wozotambudzika wakushawa kuti chii, nokuti wakaregerera mweya waMwari uri mutumbi waMwari uri pachena. Ini ndini Edwin Makamba, ndinotungamirira muno Mombasa. Chokwadi ishuwa nokuti mutawa mabhonzo aya tikamba apa ripoti tikamboti pamwe asirizve mambo
asi izvino zvakuramba tichi ona mabhonzo echi achindooneka. Vakatuma mambo vanhu vavo vakauya mukati momusha mahombasha. Vauya mukati mahombasha ndikati aiwa andemoona, ndikatuma munin'ina wacho chivapfekedza somunini kuti ndikudzimbikana. Vakaenda ikoko vakaona, vakazoona, vakagadzidza, vakapedza. Asi chandikapindura ini chekuti nzvimbo ineyi yatigere ineyi yava ino vanhu vaigara kuno ndokwana kutinyu kwandingachere vakatotama kudhara vakaenda kumangare hondo isati yambodini zvayo. Asi mukipi manga chii hamuna kumboidzwa kana pfuti kana chii, mungava mukanyararwa. Hakuna munhu akavigirwa ikoko saidi kwacho ikoko futi kudhuze kunonzi kuno chidziva chenzi chadhanzi kono makuva 3 mahombe yariko ikoko, hakuna problem. Tokaenda futi pamwe makuva yakudhara yacho asingaziva chidziva ene kune makuva 2 guva ringa ichiziva manje ndoyakaenda kupushiwa yataunganira pano iyi aiwa taisingaizive ende futi kusaidi yacho rese tiri mukipi hakuna munhu akafa akaenda kuvigirwa ikoko. Asi vakafa ava tochifunga kuti ndovakudhara adai tichivaziva taigona kuti hatinavaziva. Ninenzi Makamba ndiri kubhuku rokwahombasha. Chinhu chandikundikama chamadza ndechokuti isi tiri kuti kwakaigiwa munhu asi vanhu vakazowanikwa vari 2. Vakuru vokudhara havana vanhu vavaiga vari 2. Munhu aigiwa ari 1. Icho chishamiso chatikaona muno mahombasha kuti tisu tichizvigamuchira tichiti isusu vanhu ava wanenge wakafira kana kuti muhondo kana kuti mheno pawakapondwa vachiyobva vangaiswa chii panzvimbo imwe chete kana panga kusiri hondo vakapondwa karepo vasongo vakaiswa panzvimbo imwe chete nokuti tinoziva kuti munhu aneigiwa 1 kana vakatoita mukadzi nomurume asi vaneigiwa uipake. Saka zvinhu zvinotikachamadza kuti izvozvo zvikamboitika kupi nokuti hakuna kwazvikatomboitika. Then vanhu vava vagara nofunga muno mutikagara nyaya ikabuda kudhara yokwamambo kana ndichiukiyeuka tinofoyezi tiinayo nyaya iyoyo nokuona kuti dambudziko iroro rikatokura mukati modunhu redu mainetsa kunyaya yekunaya mvura inogona kujamba ichienda kuno kusaiti. Saka isi nokuona kuti izvi zvinotova nedambudziko hombe, mhepo inongouya ichivhuvhuta ikawanda. Asi tiri kutarisira kuti pari nhasi nofunga zvinhu pazvabuda nokuti vanhu havaigwe nofunga zvinhu zvedu zvichatinakira. Ndatenda. Ndinonzi Nefson Mburira, ndiri muno mumahombasha. Ndikutenda nemarongero azviri kuita nokuda kuti zvinhu zvinoshamisa kuti papana makore akawanda zvinhu zvisina kuonekwa asi zvakazoonekwa. Tanga tichingoshaya kuti ko zvinhu zviri kuita kuti mubhuku medu zvinhu zvisati fambira zvakanaka. Ndofunga ndo zvimwe zvikonzero zvazviwanikwa kuti vanhu tisagarikika zvakanaka nemvura wochiti jamba saizvozvo. Saka tinotenda nerutsigiro kubva kwamambo wedu wokuti zvigonenge zvigadzirika saizvozvi. Semanzwiro amaita semaonero amaita zviriko pane fungidziro yekuti kunyange zvazvo pawanikwa mitumbi yevanhu 3 zvinogona kureva kuti itongori chete ratidzo yekuti kune vanhu vakadai. Hazvishamise kunge paine mitumbi yakawanda iri musame situation. Hazvishamisike mangwana futi chizoti apo pawanikwa mapfupa apo zvakamira zvakadai. Asi chokwadi ndechekuti ndo mamiriro akaita zvinhu. Mamwe mapfupa acho haachawanika akakwana, pasi kuzikanwa kuti ndiani wacho akafa, varwe hondo here kana kuti vanhu vakapondana munzvimbo ino, hapana achaziva. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu.
iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,